Yapo ere guys, yanaka ere. Yaita ere phone. I'm going to do the mafuta. No, it's the mafuta. Ndakasa aircon. Ndikadzima aircon. Is it clear, guys? Is it clear? Ndakavhara aircon ndakaisa. Zvakunzwika ndabvisa. Right. Saka guys, tinoda kuti tibatsirane kutsvaga Senzeni panapa. In natural handibvisini. Ndabvisa one noise. Nai gurundoro unowaseiko? Hanzi gurundoro wemhezi. Wedi weka weSweden. Mazimba ka. Ndadzima one guys. Ndadzima one. Mzara duraya kuseka chisigwara ini. Nai gurundoro unowasei shuwa. Unowasei nemningina. Zvakakomera iyo. Right. Dzakwana 2 minutes handi. Dzakwana 2 minutes ikaiti mbofonera ndondapiwa number 2. Right fonera. Hello. Yes, muri sei? Tinofara makadiyo. Tiripo henyu. Ndinonzi SIS MELLY diaries ne? Number dzenyu ndapiwa nehama dzemukadzi wokukomita medal. Yes. Saka vari kubatsirana nemi kuti mutsvage munhu. Ininiwo ndinoda kubatsirana nemi kuti wane munhu ushu. Vari kutibatsira kutsvaga munhu. Iyo hama iri hama yavo. Ndokutaura kwavaita. Vari kuziva kwaari. Vauya kwandiri vatondipa mapicture ake and everything. Inini ndiri social media influencer. Vatoenda mapictures ake ndatoposta everywhere. Vakandipa nyaya sezvairi. Asi vanga vachiti vari kumhanya kubasa. Saka vanga vasimuzonifonera manheru ndoita live nemi. Nokuti ndine vanhu vakati wandei. Izvo zviraiti naututaura nemi kudai ndiri palive. Tine vanhu 1500 vakakuteererai. Saka ini nyaya ndainzwa sinoda kuti mutsanangure moga mapictures tatosheya afamba kwese kwese. Titosheya toda kunzwa kuti nyaya yakafamba sei. Vanhu udzaiwo vateereri kuti zvakafamba sei. Alright, regai ndikupei bhudhi. Vataure vatsanangudze manyaya kuti yakaita sei yakafamba sei. Anzira mazadzidza akafamba. Okay. Makadi mama. Tiripo makadi yenyu hanzvadzi. Tinofara mama. Nyaya yakafamba seizvizvi. Mukomana baba wemwana vaishanda kuClickstop kuNorthwest. So vachishanda kuNorthwest kudaro ndobva vafonerwa pamba papo vaigara kuti zviri kuno kumwana mukadzi ashifta haasisipo pamaigara. So vanhu ava magariro avaita vanga vane vana papa nevana 3. Papa nemwana anova wemurume. Koita mwana wemukadzi asiri mwana wemukadzi chete. Kozoita mwana wemurume nemukadzi wavo vari vaviri. So vana ava vanga vari 3.
So zvakazoitika ndezvokuti baba pawakanzwa kuti mwana mukadzi ashifta ndobva wafonera mukadzi ko washifta sei usina kundiudza. Mukadzi ndobva angotaura kuti mastatement okuti hanzi pamba nzimba yaikwereta something like that, so ndosaka ndasimuka ndati ndishiftiswa. Nzi manje usina kundiudza sei? Mukadzi haachapinduri papa zvine musoro. Ndobva tokata foni. Then baba ndobva watosimuka kubva ukoko kuplexdo vachimhanya kuya kunoko. Vakasimuka remangwana racho ndobva vamhanya kuplexdo ndobva vamhanya kudhobek kunoko. Ndobva wasvikira kwandiri kumba kwangu. Ndobva ndati chifona iwewe umubvunze kuti ari nechekupi kwacho kwaari tisvike paashiftira pacho, tisvike tinovaona tione nevanhu. Ndobva atipa address yemuranbek panonzi paunison flat. Ndobva tasvika paunison paya kuti ndobva tamamufonera anzi uri kupi? Zvikanzi ndiri kukuonai ndikuuya iko. Vagara paya about 20 minutes vafona futi kuona iwe zvauri kuti uri kutiona tiri kupi, uri kupi kwacho? Tiudze kwauri kwachona tiuye ipapo pauri tinoda kuti tikuoneka tionere vana titaure kuti chichaitika tizive kuti tinozvigadzirisa sei because pana vandofamba namukuwo. Mukadzi haachazwisisiki kuti ari kuti chii. Foni yatokata, haachadai foni yatokata, atodzima foni. Ndokuzobva kwedu papa ndikati mamiriro azvaita izvi shamwari ngatomhanya kumapurisa. So police station yekupidza kwavaigara iri kupoison. So ndobva tamhanya patienda kupoison. Tasvika kupoison kuya ndopatakanzi nemapurisa taisa statement semaitikira zvakaita. Zvikanzi nemapurisa mambosvika here pamaigara? Mukomana akati aiwa ndandisandasvika because ndandazoti atoshifta kare. Zvikanzi aichenda munosvika pamaigara maybe tingangokwanisa kuona collective evidence yekuti maybe pane chinhu chaakasiya kana kuti pane mookobvunzwawo around kuti chii chakaitikawo kuti azoshifta. Tamhanya paya tasvika taona mumwe mukomana aigara nechekuseri kwavaigara. Ndobva zvanzi nemukomana uya infact takatanga tabvunza mumwe mudhara anogara pasaiti pavaigara because vakashifta kubva pasaiti pachona vachienda panext door pavo. So mukadzi mudhara ndobva ati inini zveuku handina kumbobvira ndambonyatso kuzviona chaizvo chichaitika kusaiti but munhu ungatobvunza mukomana uyoyo anogara kuseri kucottage ndo munhu angatokuudza kuti chii chakaitika kuti vashifte. Tichimbotaura daro mukomana uyo anogara kuti ndobva atosvika ipapa achitopinda nemota yake achitoti mukomana achisvika paya zvikanzi tikutomubvunza paya kuti ko wangu wakadi hako chii chakaitika kuti munhu anzi mwangu zviri panapa zvakaoma. Zviri panapa zvakaoma. Unoziva kuti taitoshaya because uyu paakasvika kubasa kwake uku kunorthwest baba vemwana pawakasvika kunorthwest vakasvika vakabirwa foni basi. So vakabva vatenga imwe foni neline itsva but mukadzi line itsva airiziva but vanhu vaigarisana navo ava kumba kwaigara vanga vasingasazivi nhamba yake. Zvikanzi taikutsvaga tichitobvunza mukadzi wako foni nhamba yako kuti titaure newe tikuudze kuti pane zviri kuitika panapa. So mukadzi wacho ndofunga akahaana kuvapa nhamba because aitoziva kuti mwana ari kutomushungurudza already vangaipa. So mwana uyu hanzi aishungurudzwa, mama aishungurudzwa zvokuti akatozopedzisira aonda mwana zvatingaonza kuti zvinonzwisa tsitsi. So anga atsva mwana kurutivi kuleft hand side. Akatsva here kana kuti hanzi akadira mwana mvura inopisa? Anenge akadira mvura ipapo hatizivi kuti akamudira because munandudza iye hama mukadzi ava vasi kutomboda zvinonsense sedzi
vatoti ngaabatwe vari kuti akadira mwana uyu mvura inopisa saka information iyoyo manje kwatiri isusu vanga vasati vatiudza kuti akadirwa. Okay, so isusu kutauro hangu general zvakaitika zvatakaudzwawo kunzi ndo zviripo. So mwana anga akatsva kurutivi rwekuleft ikabva zvanzi nababa vaya vaya zvikanzi inini ndakatozozwa nemukadzi wangu achitoti endai kupolisi munotaurira mapurisa because mwana uyu akafa panapa mwana uyu ropa rake richava pakumaoko edu because mai ava vari kushungurudza mwana uyu. So ndobva tafumbira kuti tingataure here namai sezvo vaigara pamba titaure tivatiudzewo kuti chichaitika. Mai vai vakatiudza zvinorwadza zvikanzi mwana aishungurudzwa airohwa achishungurudzwa akakuvara kudaro achitsvairiswa mumba mwana ane 6 years achitsvairiswa kudaro achishungurudzwa achirohwa. Ndobva ndofunga mukushungurudzwa kudaro achishungurudzwa kudaro mwana ndobva atorwa ndofunga mukadzi uyu akabva aona kuti mwana uyu sezvo zvaakuvara kudai so kuti timuendese kuchipatara vachada police report vachada police clearance. So ndo hanzi ndakazotaura nemunin'ina wacho achiti iye vaimurapa hanzi iye aimurapa arichi munin'ina upi munin'ina mukadzi uyu anga nevanin'ina vangani vari muJoburg? ane vanin'ina 2 I think, but munin'ina wachona iye akatiudza kuti aimurapa anonzi Ndando. Wakaenda naye kunorasa mwana ndeupi? Wakaenda naye kunorasa mwana ndiye wandisiri kuziva kuti ndiye Ndando here uyu akaenda naye kunorasa mwana. Alright. Okay. So zvakazoitika ndezvokuti mama because isusu information yamunayo inyinyi zvezvika yekuti akatoenda nemunin'ina wake kunorasa mwana isusu kwatiri manje yanga isina kunyatsokucheka kusvika paizvozvo kuti akatoperekedzwa nemunin'ina wake because isusu kwatiri vari kutivigira kuti ndo zvakaitika. Inda kutokudzai because ini isusu apa tiri kutsvaga muurai saka zvandenda toudzwa ini vanoziva kuti ndoshanda sei ndotobuda pachese zvazviri hatina chatovanza because hatiziva kuti next target yake ndiyani nokuti ari kunza nevamwe vana 2 vana vaipapo. Exactly, yes. Right. Saka ndobva zvaita sei? So ndobva vatiudza information yeyo kuti ndoso zvatikufunga isusu patiri isusu ndezvekuti because mapurisa nawo patakazodzokera police station akatiudza kuti mwana uyu nemaonero atakaita paatakamuona paakarasiwa mwana uyu akatorwa paakazofunga vakamisa mufridge muchef freezer vamuita muchef freezer mwana akabva afreezer ndofunga vamuchengeta muchef freezer for about a week because vanhu havaiti havana kunge vaita sei vaona mwana for about 1 week. Yeah, ndizvozvo because ari kunzi mwana akaurawa Thursday saka ndizvozvo 1 week. So even necommunity yafona izvezvi zvikanzi mwana aitonhora zvokuti akanga ari mudeep freezer akanga akaiswa muvharirwa mudeep freezer nematonhorero aiita mwana iye. Right. Ndanzwa kuti hanzi mwana uyu anga ari step daughter akamutora kuna mai vemwana achiti ari kugara naye ndizvo? Mwana uyu anga mukomana anga stepson yake yanga stepson yake so mwana uyu zvakaita kuti auye kubva kuna mai vake achiuya kunoku mwana mai vake uku anga asiri kudzidza so baba wacho akabva kuti aiwa chiunza mwana kunoku adzidze so mai vacho ndo akatoti since mwana asiri kudzidza kunoku baba wacho ati andichiunza mwana kunoku at least adzidze because baba vacho navaiita uber taxifier zvaizvo kudriva uber taxifier anga driva uber taxifier so akati but mota yavo yakabva yafa ndo zvinhu zvakazoidita kuti vabve pamba vakuenda kunoshandira kunorth west alright kwavakwana rimwe basa
but iwo matorero vakaita mwana vakatora mwana achiziva kuti navo vanenge varipo papa ipapo pamba ipapo nemwana. Saka uyu mukadzi yanga aroorwa nguva yakareba zvakadii nababa? Vangova ne7 years I think. Vanotori nemwana? Vanotori nemwana vese. Mwana wacho natori ne 5 years. Ndiye umwe akaendwa naye 4 years. Mwana wacho waona iye ane 4 years. Then mukadzi angane wake asiri wemurume uchu. Angane wake ane 9 years asiri wemurume uchu. Saka akauraya why asina kuuraya wake akauraya wemurume? Nekuti anayewo wake ukabva naye. Ipapo mama munoziva kuti uyu mukadzi uyu kauika. Mama handizivi kuti ndingatsanangura ndichiti chii chaizvo. Uyu mukadzi uyu ane mwoyo wakaipa. Satani chaizvo. Satani yokuti atitombozivi nekuti neniwo kuti akadai soka. Kutaura kuno kuti akadai soka ndikutozvityira because someone like that anogona she's capable of anything. Yes. So izvozvi totozvityira upenyu hwedu ipapapa. At least pandinogara hangu pane security yekuti kana uchipinda pagate unotokwanisa unotofanira kutotaura nesecurity kwavo. Otherwise anogona kuyakanda petrol bomb makarara cheko type eri munhu wakadai chivindi chake munhu wemukadzi chekutora mwana wesa mufiriji worepa wonorasa kusango ndo chandivhundutsa. Imagine chandivhundutsa kuti zvakaoma. Ane makore mangani mukadzi uyu? Mukadzi uyu ane ule mnyaya wengadi 30 years. 30 years. Ane 30 years. Yeah, I wonder baba vari kufila sei vakashayikirwa nemwana. Hazvisi kugoneka kane tiri kutoitawo zvatinogona nazvo kuti tibatsirane naye amai because zvakaoma. I understand. Right. Apparently handizivi information iyi takungopanana maleads pano because anofanira kubatwa uyu anatomira zvakanaka ane vana 2 vanavo 1 2 hatizivi zvanhu zvaari capable of doing kwari kuenda ari kunzi anga kahedha Eastern Cape. Ndokwanga achiti ndikuenda kuEastern Cape. Apparently ndina nhamba dzake dzinopinda. Nhamba dzandinadzo ndedzeWhatsApp. Dzepawhatsapp. Saka we have to start looking kuside ndikona Eastern Cape andika. So hanzi akatengesa mota yemurume futi. Akatengesa mota yemurume, akatengesa property yemurume. Even murume kutaura kuno kwatiri noko haana kana hembe kana hwanya, haana kana mbati. Hembe dzakatopfeka idzodzo dzakatopfeka ndedzakapa. Haana kana chinhu kana passport kana mapepa ake chaiyo kuti ashande haana. Dzakatengeswa. Ameno kuti mapepa tikuziva kuti mapassport zvimwe zvezvo akazvisa kupi. Mukadzi anotsinyo. Nemota akatengesa property yainge iri mumba yese akatengesa. So hatisi kuziva kuti tingakwanise kana kuri kunzi pane havo vakapa nemalisteners akateerera. Chatiri kukumbira kuti vatiitiro kuti pane anokwanisawo here kuziva kuti tizive kuti mota akaitengesa sei. Because mota chinhu hachichinja kuti unotengesa sedoma. Akapa munhu mapepa emotikari? Akatotenga because hatitomboziva kuti mota chakaitenga. Kana akapa munhu mapepa kana akampa mapepa emotikari the other thing chamunogona kuenda kunotarisirwa mukombiyuta kutraffic department. Kuti yachinjwa zita here yaiswa musitamani. Exactly. So zvakazoitika kubva kumapurisa paya. Mapurisa ndobva azotudza kuti no. Nyaya iripo apa ndeyekuti munhu uyu pane mwana watakadhonga. Mwana uyu hatizivi kuti ndiye but nemadescribe amuri kuita kuti anga akatsva apa. Nekuti ane 6 to 7 years. Pane mwana watakadhonga zvishukwani. Ende mwana watakadhonga takamudhonga ari plastic. Vakatsanangura manhongera vakamupa. Zvikanzi tingangokwanisa kuti tiende kupi kumoshari. Tono kugovernment mochari iri muhillbrook tonotarisa kuti ndiye here. Takabva payana nemapurisa tichiende kugovernment mochari. Inini ndakadai mwana uya mwana wokuti ndaimuzivisisa because ndaitombomutora kuti auye kwandiri inini muriona. But ndakatadza kumutarisa kudai somunhu ndakatotadza kutomuidentifya kuti ndiye here kana kuti asiri yemwana wangu. Baba wachona vakauya ipo papa
kuti vatarise mwana vakatadza kumuidentifya kuti uyu asi mwana wangu anenge asiri mwana wangu. Tikatozofonera munhu ainogara pamba ipo akapedzisira kuona mwana kuti auye kuzoidentifya kuti ndiye here mwana waakaona, angaita semaitiro akaita angaita seizvi here izvo. Ndopatakazosvika uyauya akabva ati ndiye mwana iyeye, ndiye zvazvo ndo zvazvaita mwana wako izvozvo. Baba vakagara nguva yakareba zvakadii vari kuNorth West vasati vaona mwana kuti mwana aonde kudaro nekurumidza? Zvakaitika pawakaenda kuNorth ndofunga anga havana kugara nguva 1 month some days, about 2 months. Vasina kumbodzoka vaifona every day vachitaura nemwana, because chinhu chavakaita kuti vaende kuNorth West inyaya yekuti pamba zvinhu zvasina kubuda zvasina kumira mushe. Kuti vasvika kuNorth West vakasvika havana kusvika vachipinda pabasa, vakasvika vachitsvagirwa, vakabva vasvika kuzoti vatange kushanda kuti vatanga kushanda nhasi wakutokumbira kuti zvamana nomuro kumhanya kuenda kumba hazvizoitika. Uzoda kuti kushandiwo kana at least kamanzi obva kuti aiwa ndokumbirawo kana 2 days ndimhanye ndinoita se ndinokanda mari kumba maona. Mukadzi uyu anga asina chikomba, anga asina history yekuhura. Uyu mukadzi uyu ati ipapo titi but munozati kana munhu ane pfungwa, munhu akadaro obvious chikomba chinenge chitoripo. Munhu akaita but isusu hedu kutaura chokwadi kwatiri panga pasina hedu sign even kubva kuna baba wacho, bvonzi atombomubvunzo wekuti iwo haunombosuspecta here kuti mukadzi wako anganga achihura kana kuti pangange pane something chiri kuitika. Akati haina kutaura chokwadi, kana foni yake ndaibata ndiri free pana ndiri kumba, zvese zvaiitika taingoitarana tiri free, nyange yangu foni yaibata tiri free, so handambomboramba kuparticipata chihure. Right. Tipewo description yeningikiri yemotikari yakatengeswa. Regeza ngingini ma-details emota yakatengeswa Nissan Almera. Okay, Nissan Almera iri color white in color. All right. 2017 model. All right, 2017 model Nissan Almera white in color. And yeah, number plate HS 18 KYGP number plate, right? Yeah. Okay, so vateereri, here is the story at hand. Makateerera handiti musikana uindesa picture yake handisi kuti mungagona kuzoti wandiroma mapictures here futi mukande akamira ega, because endapiwa yakabatanidzwa nepicture yemwana nezvanyorwa kuti vari kumutsvaga chichichi. Saka tikazongwana amwe anenge akamira ari 1 akatotibatsira. Guys, tiri kutsvaga musikana uyu anonzi Senzeni. Antika Senzeni, guys, kana mangoona pictures dziripo ndikapiwa mama, I will keep on posting my pictures. Can you please share the live as many times as possible? Share my live as many times as possible, and share the pictures in different groups. And isai my pictures I could different group. Ngotora ise zvairi screenshot yakadaro mongoisa kune mamwe page ne groups. Ma admin mamwe groups muri mu comment section, please. Tora inyaya iyi ndashikanda pana apa mise kune group. Mukadzi uyu ana kwanoenda anobatwa zvake. Kwa achaenda hapana because zvatokurumbira kudai kwa achatisira ndo pasina. Unless akarambari mumwe na mari. But achabatwa anogobuda sei, achagogara ari mosei. Anobatwa, hana fika sina ubatwa. Hana fika ake nokuti everybody now. Saka ndiri kuti mukawana ma pictures kana mune vamunoziva vanawo ma pictures ake, please ndikandire you T1 akati one day. Hello. Hello. Muna ndanga nchida kuti nditendo zvangu kuvateereri kuti vateereri ndokumbiro kuti batsiro panyaya iyi, ndokumbiro kuti mutibatsirawo tsvage munhu uyu timuwane. Zvinhu zvakaitika kuno kuti hazvina kumira zvakanaka. Ainzi Senzeni nani? Senzeni Jezare Ndebele. Jezare? Yeah. Wondere pa Facebook? Yeah, Senzeni Jezare Ndebele. Senzeni Jezare Ndebele. Yeah. Ndo name Facebook name yake Senzeni Jezare Ndebele. Inde muntu otora ma pictures, guys. Senzeni Jezare Ndebele. Inde muntu otora ma pictures miye now. Senzeni Facebook name raishansa Senzeni
jeza ndebele. So nditorewo mama pictures ake ikoko I think ari Sandra ndebele asi Senzeni ndebele but anga kaisa jeza ndebele. Because hanzi ari kuisa ma threats kuhama dzake. Ari kusenda ma message kuhama dzake. Mukuteerera zvati. Hello. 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 Hanzi ari kuisa ma threats kuhama dzake. Kuti ndoda kuuraya vana ava ndozviuraya. Ndozva tiri kutyonesa because mwana anaye papa mwana wedu. Hanzi ndozvaataura ari kuisa ma threats ekuti ndoda kuuraya vana ava ndobva ndazviuraya. Saka ndachiti dei asati kana achida kuzviuraya iye ngazviuraya asingasiye vana. Ngasiye vana. Vana ndio vamuita sei? Vana ava ndachavakanganisa. Iye kana kufa ngafi hazvina kushata kuti tikatongomubata ndotongofira mujeri. But ngafi hake iye usiya vana ava. Handizivi saka ndichatry ndamusendera message kuWhatsApp ikoko. Ndichatry kutaura naye ndimuconvince kuti aite the right thing. She must go to the police. Pane number dzachinja dzakaona pane number dzachinja because pane group rainge ari remanedi nemudzimai wangu. So pane number dzaapia kuti achinja that number yanga nayo to a new number. So number yachona tinayo panapa regedza ndisire WhatsApp panamba idzodzi. Ndisire WhatsApp panamba idzodzi. Ndisire WhatsApp panamba idzodzi nditry kuti at least rakatya kwenda ega kwaari we can go tonomutora tomuperekedza kumapurisa. Gaiti she must do the right thing. Andangoti ataura gaiti mutuone kuti acharesponda kuti chii and then totangira ipapo. Thank you very much hanzvadzi yangu nekusa regaiti kubatsire kutsvaga. Asi anowani. Maita basa tetetiuta maita basa ndizivi kuti ndakutendai sei nemabasa muri kuita aya ndirai mberi nebasa ramuri kuita tete. Ndonzi sisimeli. Okay, maita basa teteneti tokundiro muti tiro basa iri ramuri kuita iri basa iri rakanakisa ine basa rakanaka zvakanyanyisa. Ende muri kubatsira vanhu vakawandisa stereki. Right. Mondipa number idzi ndikandira number idzi zoti track number dzacho idzodzo dziri papi. Aiwa, zvakanaka izvi. All right, maita basa. Okay. Right. Saka mainzwa akanyaya antika mainzwa akanyaya ndo nyaya yacho ishi iripo. I think guys kana ukarorwa varume mazviona zvatochikudza kuti musamanikidze vakadzi kuti vachengete vana venyu. Mazviona kana mukadzi wagagara ataura kuti handikwanisi kuchengeta mwana wako zvokuti munotora vana mombandidzira pamunhukadzi waunenge uchigara nekuti mukadzi wangu ndoda kuziva chengeta mwana iyo kuti aina handikwanisi kuchengeta mwana uyu ndewangu kana usingandidi womanikidza ndizvo zvinoenda up zvaita izvi. I respect munhu anotogara aramba kuti nangu handikwanisi kuchengeta vana vako handikwanisi kuchengeta mwana umwe mukadzi ngagare kuna mai vake uchisapota ariko pane anonyepedzera kuti ngaauye hanimaona mwana auya ozouraya mwana. Saka vanhurume please musamanikidze vakadzi kuti vachengete vana venyu makati akure. Mwana ngagare namai vake. Mwana ngagare namai kusvikira akura agona kuzvimiririra akugona kutaura kuudza kuti baba ndo zvandiri kusangana nazvo izvi. Otherwise mwana wega namai vake. Anti mazvinzwa. Mwana wega namai vake. Stepson chera kaona live nyasha kokuenda hapana nyaya yacho daiso kokushatizira ari muSouth Africa kokushatizira akakwira chero mukombi achaonekwa akakwira chero mubhazi achabatwa akwiko chaenda hapana because nyaya iyi yatofona yatoenda. Chera kave pano kokutizira guys up imi tikutaura munhu aita medha hapana papa ari munharaunda muvicinity ane mapictures atiri kuzokanda kwese unoindepi unless wanogara munzvimbo kuti haubudi kana panze. Anobatwa mapurisa anokwanisa kutoza namba yake iyoyo yacho yatoza tone namba iyoyi ndo kuZimbabwe muzimba kubulawayo
kuZimbabwe mwana ne 6 years guys. Ini ndaudzwa kudai ndaudzwa kuti akanga achigara nemwana ai abuse mwana achishungurudza mwana handi akazosvika pakudira mwana mvura inopisa nemuso ichina handi adira mwana mvura inopisa nemuso ichina handi mwana anakwanisa mwana kuchipatara handi still aingorova mwana akadaro ndofunga mwana yakanga atotsva zvekutsva mukati handimona pain yemukati and everything mwana yakazongoshaika handimona anaye achikakwenda naye kuchipatara kuti unobvunza police report mwana yashaika anonzi akatora mwana uyu ndokumuisa imo mubhindi rarewa iri rotonhora iri handimona amisa mubhindi akatanga amisa muplastiki remabhini ndokumisa muchinhu chinofriza hamene kuti ndiofriza kana kuti kudii anzi akazvita nanin'ina wake ndobva afanira munin'ina wake ndobva auya ndobva wapilana sore kuti ngatitore tinorasa ndopa vakatora bhodhi yano kunorasa kuRostenville kusigangeni kudondo ndokunokanda mwana ikoko kuRostenville animaona saka vakanda Rostenville kuda ndokubva aya ndokutengesa zvinhu zvese atengesa zvinhu zvese including mota yemurume ndobva adi arova pasi ani muri kunzwa arova pasi kudaro ndokuinda kwaakaita mwana achizonongwa nemapurisa baba achizoenda kupolisi kunoripota mukadzi kuti mukadzi handisi kumuona handi ari kunzi akatama pamba handisi kuziva hapana kana anything handitozivi kuti akananga papi handi ndokunzi kune bhodhi yatinayo pano hameo tinoda here kuona bhodhi iyi but inoti description yemwana painyoresa pamissing people handimaona description yakafanana nemwana wati akanonga usho baba ndopakati kumochari noti vaitofunga kuti akatiza nevana vese ndokuzonotarisa kuchi mpinda mochari manotisa mwana waya ndokuzonika kuti mwana ndewavo ndisaka ndabvunza kuti munin'ina uyu munin'ina nokuti it's like ava vana information yakakwana vekumurume ini ndaudzwa nemuhama yemukadzi pane hama yemukadzi yandiudza handichatauri zvangu zita ndaudzwa nehama saka handichazivi asi munin'ina wemukadzi ndiye wakaenda unorasha naye pane munhu andiudza handimazviona hama yemukadzi nokuti haisi kutomboda zvisina basa ari kuti ngaabatwa angativigiri ngozi mumusha aiwa iv remember information iyi veumurume havana information iyi ine ndindapiwa vekumurume havana saka guys ndaindiona kuti havana kutumama mapictures here tione kana muchinge masanganawo nemukadzi uyu naSenzeni guys musati atemte kumubata and ingodedzai polisi iri padhuze musamubate Desiree and Desiree mina ndione pangu apa kuti abudere nokuti vamwe vanenge vamuona miraitona aripo one Senzeni desire kana Desiree Ndebele but chiripo choti abvisa account yake she has deactivated her account abvisa account abvisa Facebook account but zvino hazvibetseri chinhu because unongobatwa abvisa account abvisa account right guys saka ndonyaya ndandinayo yana chindikudzei ndonyaya ndandikudzei unoona Desiree or Desire account ameno but ndozvavataura zvevaya naiwe Kimisi handini ndataura sandaonawo nikiri spelling pandazoona spelling ndikaona yakanzi Desire anoona but ivo vati Desiree shu pamwe ndosaranga chida mwana ari kuti Desiree animaona saka guys musachengeti kana uchizati haugoni uchengeta step son or step daughter please usachengete zvako ngagare kuna mai vake mwana gara waramba aiwa hana nyika azviti go take your child azvite ndo perfect time kuti utadze murume wako life inoi taridza ex husband yako life inoi ione zvaitika
aiwa zviti cheketa mwana wako wega andimaona. So guys, regai tione imi michindibasirai kudzifambira. Hanza deactivate account deactivate account manje account yake yoyi andimaona. Saka guys tobatana paleta ngatidzifambirei. Tichigwara hangu kudai asi ndodzifambira. Tichigwara kudai asi ndodzifambira nokuti atizi une vamwe vana 2 unogona kuraya vana 2 vanai. Andimaona. Ane vana 2 vamwe vanawo anogona kuraya. Saka guys, regai ndinde notenga medication yangu apa ndinde kunopa vanhu mafuta avo. Kune vanhu vakatenga mafuta avo. Ndofunga kuti ndinodilivhara mafuta. Ai. Todilivhara mafuta avanhu. Account yapasina yabviswa guys. Musakanga nokuti month ndimutenga mafuta nditi mutenga mafuta body cream. Anditika I face cream. Imapuntu face cream ema acne yepu imapuntu ema black spots. Anditika ne glow oil yako. Anditi ne glow oil yako ishi. Glow oil yako. Right. So sakanga mokutenga mafuta nditi sakanga mokutenga mafuta. Right. Mafuta ekuzora limamo. Mafuta ekuzora chaicho. Mafuta ekuzora. Anditi munozoya ku WhatsApp zvina limamo muonzwa. Saka ndakwinda guys. Thank you Phoebe. Thank you. Thank you Phoebe. Thank you. Ndakwinda regai ndinde guys ndotenga mshonga yangu ndobva ndainda anditika. Matilda maposa chiya kuseri. Kuma kune ma-agents kuDurban kuna agent, kuCape Town kuna agent, kuUK kune ma-agents too. Anditika saka unogona ngodi kuti ungondibata ndobva ndakudza. Saka thank you Tarisa Nyama, thank you. Uya ku WhatsApp Alice, uya ku WhatsApp mafuta emapuntu 300 aso uya ku WhatsApp ni yeso kutsanangurira. Cape Town unoya kuseri ndokupa number za agent. Unoya kuseri ndokupa number za agent. Anmona. Unoya kuseri ndokupa number za agent. WhatsApp number yangu ukaenda pa front page pe uyu. Ukaenda pa front page WhatsApp number yangu iripo. Ukaenda pa front page antika na WhatsApp number yangu iripo. Kuzima mafuta ariko but akwari kwacho ndimune ndokutengesera yeye. Kuza ari ku office kwa Prophet Josi waya ndoko akanga achinda kunze kwenyika ndobva adaridza magrams ndobva atorwa kwasiwa mamu. Saka ndobva ndakumbira kuti achengete ku office kwawo kusvikira ndazwana muna nomatora. Saka ndizita nozokutengesera yari pe. Banda ndakati ana chibebi honda amatori. Saka ndisikuziva kuti ana akatora ere kana kuti apa ana utora. So guys, chiposha to zviri 3 chiuya kuseri tichaurirana. Chirega ndinde guys. Ndakutoa kuti handisi right. Chirega ndinde andika tobatana time.